Phantom, do it. Minenene, hola minenene, maropa, apeto, mambo Solomon, ndokudai kani. Kone wakomana mune kahunike kuti munotipfimba mune vamwe vasikana munenge mchida kunorora next week. Iwe azinoshamisa rekukwira kombi uchinotora mota ukapaka. Varume munonyepa, chero rakavadofu sei hamutadze meti dzechihure. Iwe shaya mazuva ano ndikusiya zvisina basa. Gore rapera ndakasiya chihure, gore rino ndinopedzisira kutaura Shona. Next year I was speaking English. Brains dzako dzinotaura zvinhu zviri right, asi kuti muromo wako iwo ndonozongoraunda to the nearest nonsense. Mira wani, ndimi maitsvaga maplani, ingawani maimira. Guys, tinongokumbira support yenyu nengoti follow nongolike ma videos atech uploaded. Tine YouTube channel yedu no Zimtunes Comedy. So munongera pa YouTube then mama search out Zimtunes Comedy. Then mama siya subscriber. Tine movie iri kubuda pa Xmas. So munongoita stay tuned because movie iri kuya guys iri under construction atimbo. Kudai kani, andi gonene.